Montiregerera guys chakachaya. Montiregerera nditika. Montiregerera ndandisingatombodi kuya pa live. Ndandisingatombodi but vanhu vangu azara mu inbox mangu. Vanhu vangu azara mu WhatsApp mangu tisimeli tamira live plus vana vanyaya vana vava kutogwa nenjusu baba vacho vave kuZimbabwe vatumira namba. So I had to come ndandisingatombodi kuya because chakachaya guys. Muri kuona chakachaya masiso ari kugwadza flu attack yakataka ambuya ichokorate yangu achimbwa hapa. Saka guys muri say guys, how are you guys? Muri say salibona ninja ni dumela madegwa na buthi guys. Muri say guys, muri say zviri sei ngatsangane zvakari pachirongwa chezivara nhasi kapa todotara nyini nyaya dzenjuzu handitika nyaya dzenjuzu dzanetsa kune vakawanda vari kuti vari kuseruku vari kuti vakaona njuzu vamwe vachiti vakatorwa. Toda kumirira mai vemwana vachitsatange live ya kufonera baba vemwana asati vabuda. Saka vati ivo kubasa vari kupedza na 8:30 nhasi vati vari kupedza basa na 8:30. Saka ndangoti no problem tichafanopinda tombotaura hedu nyaya dzenjuzu idzi tichimirira thank you Ris tichimirira kuti mudzoke muuye tozofonera vari kuZimbabwe tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Handitika hanzi medlemo ndichaita medlemo kana ndakurara iko zvino ndikaita ndobva ndarara manje handiona. Saka zviri kunyatsobuda handizoti yatrigwa nekumhanya kwandaita here magika munhu wako uyu panapa nikisi uyo chichivamhorosa windi she's there ayo malafa kwa bye bye. Hanzi kana singatiregera shuwa zvikanyanya zvikaramba zvakasunga ndorega shuwa ichokwadi. Hello yes ma taswira masira sei tiri pashow tiri kutaura zvimwe ndozombozonofonera kuseri tapedza sharp right. Zvakare guys handisiri ndindoga ndikurwara guys. Pana mai vava munovaziva nditi amai vari kuCape Town vaya vanowanza kufona pamashow vachipa advice iri very sound vaya mavaziva nditi vanonzi mai Melissa vari kuprayer group reduku vanombofona straight pamashow kwai iti raw onion inodlika naiflosi inodlika vaya vanombofona straight vaya vari kurwara guys vari kurwara. Saka zvinganakawo kuti tipote tichivafonera. She's very sick guys. Ndatombotaura navo masikati tichinamata tose masikati but she's not well. Zvakanakawo guys kuti mudi mumbovafonerawo semadiaries muchingovasimbisa ndoufamily handiti tanzwa rasisimeli kuti hamusuzwa zvakanaka. Mai vanofona strike vaya vanoti vakatanga kufona chete vanenge vatopedza masports vari kurwara ndosaka ndisiri kuvaona pana pamazivano. Saka kana vanodawo munozongondibata ndokupai namba yavo mongovafonerawo vafile kuti ndine mamwe madiaries angu please hanzi ite teaspoon of garlic please. Zvamunotaura zvidliki zvasikana zvamunotaura zvidliki Vicky I love you too my sister. Zvamunotaura ndidle ningirikiri garlic hazvidliki zvasikana bidwe garlic chaiyo hanzi ndatira hakuna ndinganatira Vix vari kurwara. Then toita umwe wedu futi ka top fan futi imwe panapa guys munozati live haibodi uchingofurafura madzihwa kudai haibodi live uchingofurafura madzihwa hanzi watse namba regai ndipine namba yamai vava kuti munyatsozodi mugozo muone kuvafonera vanoda kuvabatawo. Then koita umwe zvakare handitika itop fan futi epano stiri kanogara ari panapa handitika anonzi Chanas akabatwawo futi covid naye she's not well andifonera futi nhasi andisendera message futi nhasi she's not well at all she's not well.
Amen. She's not well at all. Vanhu two ivavo. So please. Ndimboisa namba yamai Melissa. Mukangofonawo muchivadi muchingovatiwo tanzwa kuti mukunzwa zvakanaka vanofara. Ngaindise namba dzavapa. Ish. Ish. Ndeyamai Melissa then koita imwe yacho. Saka mukangofonawo dzese guys ka just to show them love. Just to show them love, guys. Kuti vangofilawo kuti right, we are not channels. Mungovafonerawo anditika. Mungovafonerawo muchingoti muri sei. Right. Mungovafonerawo muchiti muri sei guys. Anditika. Mungovafonerawo muchiti muri sei. Anditi. Cynthia skuwa rova wena. Guys, tisatatanga ndine voice note. Nasi anditaurisi guys. Nasi anditaurisi. Anditombotaurisi. Ndine voice note anoda kuplayera ipanapa mupondudzo zvamunofunga nezve voice. Hanzi makabatwa COVID here. Andina kubatwa COVID. Umwe wedu andapinda namba apa ndiye akabatwa COVID. Umwe ari kurwara ari kuti akabaiwa nedemo pa akabaiwa apa pamoyo apa. Andika umwe ari kunzwa neningirikiri neCOVID. Ina ndinangu COVID ingori flu. Asi ndasora zvakanaka pandamhanya ndichidzoka kubva kunomhanya ndopa zvangotanga. Munoti chichaitika. Anditika. Man book play right voice note. Guys, ngatimbonzwa nyaya yeningikiri ye voice note first tobva tapinda munyaya. Mundudzwa kuti munofunga nezve voice note iri. Inini hazikuri zvandakutaura ndizvongoti garisana bozi nevana mesi. Aiwa. Iwe usanonokesa kuri mudzi asanonoka kuya kumba. Iwo waona iwo usashaise mukadzi bonde chete. Iye but ngaza nditonge kwenziti mwana mudiki wekuita sei. Bozi muzukuru inini teround yo takawera. Muzukuru wangu ndikauya pana pekutema ndagenda ndikachingotitaura nyaya dzako iwe. Sekuruka. Muzukuru wenyu sekuru nepana pansikufara marriage iri kundibohwa so. Handisi saka ndiro nyaya ndisaka ndauya kuzoyenza nyaya dzinyandika but uyatara chokwadi chake manje. Chokwadi chake atara kuti iwe uri kumunyima bonde. Sekuru. Inini ngati uri kumunyima bonde kawe. Kuzvirambire. Uyarutara ari pana pakao. Uyari apo. Uyarutara uri kumunyima bonde kawe. Ndinokumbira. Atiti muri kuvaudza. Ai ndiri kuudzani. Ari kungotaura kuti iwe uri kumunyima bonde. Kuti uri kumunyima uyarutara ari pana. Ndikuudza iwewe. Ndaudza kuri wari ungotaura kuti ndakutaura ndika. Nasi ndikurara pana apa ini andika. Ndira kunzwa kuseni kuti mari wabonde. Usasekeka iwe. Hasi kuda sekura hane nezvepano hazvinei naye. Atoseka. Mungatona itoseka toradza kuti zvamutaura ndezvenyu izvo ndagara naye ndomuziva. Wabisa pazvongo basi. Saudata aisikumira. Haisi. Aiwa muzukuru wabonde. Muzukuru wangu ndiwangu. Mwana wangu dzangu anditaura zvese. Ini ndakuudza. Inini munhu akandona kunge ndiri mwana mudiki kana kunge munhu kana kuti ndakaedza nakimba namukundi. I behave like mukundi. Inini ukandiita kuti wewe unoda authority ukastemba authority I give you the authority. But iwe rova munhu wakubondeka. Kana ukanditi inini mukadzi ari richibhakera zvamamuita zvekurwa zvizvi. Kana iwe zvaungaura zvekupwanya foni zvandizvide futi iwe. Watoipwanya but handizvide zvawaita. Saka munhu haufane kubhiheva. Seta harsha. Kana uri mumba mako munhu uzviratidza. Ustable wana behave. Hurumende wako. Iye hasi stable. Mune vana 5. Vana 5. Kangana chikukandira imoba. Aiwa ndatoona tayo hazvishandi basi. Wanotsvaga nyaya pana. Hapana nyaya ndotsvaga tikutaura zviripo. Hapana chandinokushatisa. Inini chiripo ndati ndataura ndakutaura zviripo. Iwe hausi kutaura zvekuti andida.
murume zati Kana uchindiro. muzukuru ukashayisa Akanikei. ukashayisa mukadzi bondeka marriage inosheka manje Inini nanguka. inosheka kusheka chako Akachifunga because inini kana munhu akanditi handisi kuda kana akandirova kugutsuka inini ndoita zvaanenge achi. iwo hanzi unozoda kuti abonde kumakuseni iye haasi kuda makuseni Vanhu vana vamuka. hanzi vana vamuka Koya nhasi andidaidza makuseni angachiti. Vana vavo. Zvakaitira izvozvo saka ndazotanga. Kunyepa. Kunyepa. Sekuru yatonyatsorara kurara kuti foto. Inini ndiri kufunga Sina umira. Ari kufunga zvekuenda kubasa. ndiri kufunga kuenda kubasa ndiri kushaudwa. Ndakushauda kuti sekuru kuti nhaimwe mbosiyewo matiko iwo mazuva hanzi uri kutozoti iwe ndakutaura vana varara ndi hanzi iwe uri kuti kana wapa musoro kuti ndapreswa nedhodhi ndobuda zvakuenda hanzobvwa nomama kuda namwedera zambia rangu aiwa zvazvidiwa aiwa kana mukadzi kana wamutanga tera kana mukadzi kana wamutanga shamwari kana wamutanga mukadzika haumusiri padzira hanzi uri kuti iwo wapa musoro bvo ndapreswa nedhodhi hauna kuitira mubhaketi here last time hanzi wakaita dhodhi mubhaketi hauna kurasa mumba muri kunwa wauda kudzoka kuti upedzese unopedzesa chi ipapo manje mukadzi anenge achibuda alavhu neyo manje uyo akagadzirwa zvokuti inini ndikuseme kunoko tonetsana iwo ndisema wona maendero kuti girlfriend yazvo ukaona mukadzi pamadhodha apa muzukuru pagadzisewa musi uno aitara zvanzoni yenye yemadhodhi yako yaya unogona uchitaura uchatondifambisa mbiri isingaite kuvanhu ndikati ndichaiudza sekuru vangu ndosaka ndakazokudza yakandiudza muzukuru ndosaka ndakakudza akandudza nezuro chaiye pandakasvika uchifanira kuudza vanhu kuti chi taura akandudza ndikati hayo chetane saka ndiri kutaura ndiwe kuti pagadzisepa zvinhu zvakunyepa kuti chi haunyare kuramba zvinhu zvaunenge wakaita mukadzi wei kana anonzi mukadzi akanyepe kusvika ipapo mukadzi kana uchida kuti but anganyepe here kusvika ipapo kuti iwe wakaita madhodhi mubhaketi anganyepe kusvika ipapo sekuru vanyazosimbisa nyaya yedhoi sekuru vanyazorikusimbisa nyaya kuchidzira but iwe uri kuzvizvitireko kunyepa kunani chandakanyepa chii batikana shamwari dhodhi wakamama mumba hauna kuzviita munhu uri pakati watanzania ndapresa ndikati iwe izvi zvinofambidzana pfungwa nenhingiriki nemwoyo hanzi uri pakati bva wati ndakupreswa nedhodhi kana neni ipapo kozi urwara zvazvineka unombozvazvinhu zvacho izvi unoziva kana even wakapreswa neweti chaiwa kana wapa sex ka weti inobva yakumira dhodhi rinorumira ko rinozotava kubuda seko ipapo rinobuda seko dhodhi aiwa apa ataura chokwadi apa wakamama chao ndakuseka kana riri zvako ukati wao pakati pekurwa potota ndapreswa nedhodhi vatikana vakazviita inini ndakatobatikana mvura zvavakaita saka ndakazozvitaura zvakatondibata wese yaiyandisekesa manje kuitonga inini ndakatoibatikana padhodhi apa akapa padhodhi sekuru varamba chikukonesa nyaya yedhodhi ndazoseka aiwa ndazoseka padhodhi apa nemanakira ndapoto obva kuti ndapreswa nedhodhi zukura ausadaro mwangu hanzi wakabva waburuka bva wamamira mubhaketi hanzi bva wamamira mubhaketi hanzi aona wapisika kuti aiwa ndaudzwa aiwa but ndozvawakaita guys sekuri kunyatsoita kusimbisa sekuri inhu baba kuramba vachisimbisa kuita kutokonya kuramba chokodzokorera panzvimbo imwe chete kuda kuchidzira mumba mevanhu ivo vauya kuzogadzirisa sekuri avaka asi guys ndambobvunza angu mubvunza tingati mukadzi uyo ari right here kuenda kunoudza sekuru izvi zvakadai izvi zvokuti kwai murume ari kuita zvokumama ari pamusoro ari right here mukadzi uyu zviri right here izvi ai ndangoti hameno toda kuzoidhiskasa nyaya iyi rimwe zuva ndangoti kune vasina kuhwa voice note vanzwa voice note toda kuzoya chi naruti tichidhiskasa chi voice note tiri kuti mukadzi ari right here apa zvaakaita kufumura murume achiudza sekuru nezvokumama kwomurume mubhaketi mumba ari pamusoro kana kuti akakanganisa kuita kuti titsiura varipowo vakadzi vanotodaro ipapo panapa vanotoenda kunoudza hama dzavo kuti murume ari kumama ari pamusoro mubhaketi zvimwe zvinhu zvemumba zvamene zvinotaurirwa zvose here
kana kuti kune zvimwe zvinenge zvichidi asi inyaya yekuti chazoya tichitaurawo rimwe zuva right. Ngatizokerei kunyaya yedu yenjusu guys. Nyaya yenjusu tadzoka panyaya yedu yenjusu guys kuti nyaya yenjusu yanetsa. Vamwe vanoti njusu vakaiona, vamwe vanoti njusu havana kuiona, vamwe vanoti njusu inoexista, vamwe havati hai havaioni. Tine certain people vaitaura kuti hanzi vakaona njusu. Umwe akati ndakatorwa nenjusu. Handisina hanzva dzave kuti ndakatorwa nenjusu guys. Toda kunzwawo, toda kudzidza because hatichazivi. Vakawanda iko zvinezvi they claim kuti vane manjusu, anti vane midzimu yemanjusu kana kuti manjusu amheno, anti mazviona. So toda kunzwawo kuti zveshuwa munhu ane njusu wacho ndiyakaita sei. Handiti maona munhu asina njusu ndiyakaita sei, because munhu wese mazuva ano ukangofamba unongonzi une njusu iwe, ukangodai panzi une njusu iwe, hatichanzwisisi kuti munhu ane njusu ndeupi. Handiti maona hatichanzwisisi kuti munhu ane njusu ndeupi, munhu asina njusu ndeupi. Zvakutotinetsa. Antimona saka toda kuzivawo kuti vane njusu ava ndevapi, vasina njusu ndevakaita sei. Ndo patoda kuti tinyatsozivawo ipapapa. Hantimazviona. So kana varipo vanhu vakaona njusu iyi tida kumboti toda kunzwana neexperience chaichai first hand inonzi experience. Vakamboonawo njusu iyi kana kuti vanoti vakatorwa nenjusu kana kuti vanoti vanoziva nezvenjusu. Uyai mutibatsirewo nokuti handisa nekungonzi munhu wese ane njusu. Ukangoonekwa ukangotsvukira kudai watove nenjusu yako inenge ichifamba newe. Saka tatove confused hatichazivi kuti njusu dzechiwa ndedzipi. Kwai kune njusu dzakasiyana-siyana dzinenge dzichitaurwa, dzimwe dzakazodii dzimwe dzakadii. Hatichazivi kuti njusu chaiyo ndeipi, njusu chisiri yechiwa chaiyo ndeipi. Hanimaona. Saka toda kumbovhurira vanhu vane maexperience chaiyo kuti vatiudzewo kuti ivo pavakatorwa nenjusu zvakafamba sei, vakaonei, njusu yacho yakamboita sei. Hanimaona vane midzimu here yenjusu kana kuti zviri kuita sei. Hanimaona. Saka guys Andiselina ndipindirewo nhamba. Andiselina ngatichibvisai pini iripo iyo. Vanhu I think vatora nhamba vachaisa ma-SMS sekutaura kwazvaitwa kuti ma-SMS are better than ma-calls. Andichika timbonzwawo nyaya yenjusu kuti zviri kufamba sei. Kana vave voice note ava tikakwanisa kuvatiloketa kuti vari papi chaipo vari papi sekuru nikikiri murume uyu nemukadzi uyu, aiwa ndoda kuvatsvaga kuti timboya panapa tinyatsonzwa nyaya iyi zvakakwana kuti zvizvi zvinenge zvichiitika pabonde murume uyu zvinofamba sei, mishonga here kana kuti zviri kudii. Tikavabatawo tinoda kufamba navo. Handitika timbovatsvaga. Saka panguva ino guys Andiselina tipinirewo nhamba. Andiselina ino kuti muri mucomment section timbonzwawo vanhu vane maexperience nenyaya yenjusu kuti zvakamira sei. Tizive vedu ngatidzidzei apa. Mozofamba mangwana muchingonzwa kunzi une njusu pose une njusu. Kwai kune vanhu vanotora vanhu zvipo zvavo here kana kutorera vanhu midzimu yavo here. Hamene kuti zvinofamba sei. Saka tichida kuti tinyatsonzwisisa kuti ukazofamba ukanzi une njusu woziva kuti zvino njusu yacho chiko. Unoona sei kuti une njusu? Ndinozviona sei kuti ndinayo njusu iyi? Andimazvora. Tinozviziva sei kuti ndinayo njusu? Saka vaya vese vanga vachiti vakatorwa nenjusu, vakaona njusu, handitika tiudzeiwo please. Toda kuti fambe nekurumidza kuti tigozofonera baba vevana vaya vekutorwa nenjusu vari paground. Handitika vari kuZimbabwe, vakasvika kuZimbabwe ndi vanogona kuti udza zvizere panyaya yevana kuti mwana zvakafamba sei nekuti ndo vane mwana kuti zvakafamba sei zvikadii kuti nhasi tingabata here mufundisi vave right here tinzwe kuti nyaya yakamira sei. Asi tichimirira bayavo toda kumbonzwawo ive experience yenyu. Andiselina vanenge vasima mucomment section nai vimba inga bejunaro 1 ukangoita yellow guys wakutonzi une njusu. Ukangoita yellow wakutonzi une njusu. Saka zvinhu zvacho zvinonetsa kuti Andiselina nhasi vanenge vasipo handiti. Okay. Andiselina nhasi vanenge vasipo. Gaitidai. Gaitise. 084 561 76 53. Apa namba kungopinawo asi vanhu namba mavanayo iyi namba ndo yamave nayo guys, kungopinawo zvangu. Izvo
right ndapina guys tokumbirawo mutidziso zvizere vaya vataivhara nemusowe ningirikiri tichida kuziva kuti zvinoita sei nyaya yenjusu vachida kutaura zvenyaya yenjusu chiti muzotudza neWednesday nhasi ndo dhee renyu rasvika chitiudzaiwo kuti zvinofamba sei because asana mbona munhu mutema achinza nenjusu ini guys asana mbona munhu akati mutema chaichi achinza anzi une njusu ndongoona mayellow bone vanhu vatsvuku ndonenge vachingonyanya kunongedzwa kunzi mune njusu so ndisingaziti njusu idzi dzinosaridza vanhu vakatsvuka here kana kuti dzinofamba sei handizivi ndida kutodzidzawo ipapo tonoti zvinofamba sei panyaya yenjusu apa anomaona saka vanokwanisa kufona vaya vane information please fonai kamungoti changamu tiwane kufona tiwane kudzidza tigozowana kupinda munyaya inotevera yevana vaya vekutogwa nenjusu ana manjusu tokumbira kuti muchifona muchitiudzawo kuti zvinofamba sei matiregerera dasapara kuenda busha nokuti mukasafona ndobva ndabva palife because handisunzawo zvakanaka masiso ari kutorwadza flu yakataka saka mukasafona ndobva ndatobva palife ndobva ndati ndobva ndatobva palife kola hello yes muri sei ndiri right wakapotogwa nenjusu alright adona ndofunga network or something handisi kuziva handisi chichaitika ndofunga network or something handisi kuziva right vamwe ndoda kufona itidzwe kuti zviri kufamba sei panyaya yenjusu because njusu dzecho dzinonzi dzinotora futi vanhu dzouraya futi vanhu saka dzichazivi kuti kana dzotora futi vanhu dzichiuraya vana kana dzichiuraya vanhu saka dzakanaka here njusu idzi dzanaka here njusu idzi kana dzakubata futi vanhu dzichitwai ukaenda kumadhemu kune njusu unotogwa dzozvinya vanhu vobuda vakafa saka dzinenge dzichakanaka here njusu idzi kuti kana chinhu chakanaka chinobva kuuraya here guys chinobva kuita kukomita here medha kana chinhu chakanaka hatisi kuti vatema vakashata vatsvuku ndo vakatoshata but vanhu vatsvuku ndo vanotori nechi ndo vazhinji vacho ndo vanongonziva nechi vane manjusu ini ndakatombodzwa kunzi kwai ndinawo manjusu ndakatombodzwa nomwe munhu kwaisimili mune manjusu kati ndiri kuzviwa handidi kana kuzviwa manjusu awaona kupi ndakatombodzwa nomwe munhu kuti simili munozati mune manjusu here ndikati handidombodi kuwa nezvenyaya idzodzo ndine njusu ndaita sei ndozvindira kubichi nchidzoka uko kana ndoenda kumvura nchidzoka kondodii kutogwa kana ndenjusu handi munhu ane njusu hautambiri kutuze nemvura indozvindira ndichinoswima ini ndotofarira mvura handitogwa handidi kuzviwa hanzi mwari anouraya wani okay but mwari njusu here daita awana nyasha tikafananidza mwari nenjusu here tingafananidza mwari nenjusu here unless unoda kundoziva kuti njusu wacho woi mwari kola hello maswera sei sisinele ndaswera maswera sei maswera ndinongopawo 2 cents dzangu maererano nezvemanjusu zvekunzi manjusu anoita pavanhu vatsvuku chete manyepo nokuti chinoitika munhu wose kana kuti rusiri ruzhinji munhu vanenge vaine manjusu chinoitika kuti manjusu auye manjusu emazviro kwazvo anokwezva nemudzimu yemudzinza menyu midzimu ndo inokwezva manjusu kuti auye azogara pamunhu achishanda semushani vanenge vachitova vashavi vako then kune njusu dzemashuwashuwa koita njusu dzemumasuweji zvokuti nokuti ndakutsvuka ndakutozvika nenjusu koitawo njusu dzimwe dzedzokuti mweya yevanhu vakafa vaikandwa mumvura kana kuti vakafa vaitwa zvokupiswa madota ake anokandwa mumvura ndiyo mweya yozodzoka yakugara pavapenyu yakunzi manjusu manjusu haasi ose akashata haasi ose akanaka kune amwe anonzi anokonzeresa chipfambi vazhinji vanoziva kuti hanzi kana munhu ane shavi renjusu ipfambi ofuchi hazvisizvo manjusu ane mhando nemhando
kune anokonzeresa zvechifambi kana asina kunge akakamurwa, nokuti anenge achifamba anenge akaberekana nemamwe akashata, ndo anozokonzeresa zvechifambi izvozvo. Manjuzu chaiwo echivanhu hakuna manjuzu anokonzeresa chifambi. Zvekunzi munhu ane manjuzu anofanirwa kunge ari smart. Iwayo manyepo vatoriko vamwe dzitori chapa asi vaine manjuzu. Hazviwe kuti kana ukaita chapa zvichari kuti hausisi njuzu dzako dzava dzifeki. Saka ndida kuzibvunza ini mati kune njuzu dzesvina, kune njuzu dzakanaka. Saka tinoona sei kuti iyi njuzu iyi ndo yekusuweji yacho, iyi njuzu iyi ndo yakanaka yacho, tinozvionawo sei? Mukaona munhu achita varume kana kuti kudanana nevanhu hobho achiti nokuti ndine njuzu, hakuna njuzu yakadaro. Okay. Hakuna njuzu yakadaro inobvumira chifambi kuti unzi kwai une njuzu. Okay. Hakuna. Okay. Saka munhu ane njuzu anofanira kuita murume, munhu ane njuzu anofanira kuita murume wake wani. Inoda hutsanana muchifambi ndo munobva utsvina mukuita chifambi. Haitombodi zvokuti dai waita varume hobho. Plus njuzu chachayo munhu une manjuzu haambofambi achizviimba mustriti kuti naimi ndouya mundione pano ini ndine manjuzu. Yatova yemusuweji iyoyo. Yatova yemusuweji yekungokambira kuti unzi une manjuzu. Saka nyaya dzemanjuzu zacho dzotonetsa zvaitori process chaiyo kuti kana saka munhu ane manjuzu afanira kunge achihura, anofanira kunge ari munhu ari straight forward and afanira kufamba achiimba. Saka muri kuti vese atinoona anofamba achiimba kuti ndine manjuzu vese vazhinji vavo mafeki nai. Vazhinji vane vatova mafeki. Mukaona anoita chifambi achiti kwanzi ndine manjuzu achita chifambi, imbereka hadzisi manjuzu. Mbereka ndochi chaiwo echivanhu hatombobvumiri zvechivanhu izvi, hatombobvumiri chifambi. Mbereka ndochi ndikati mbereka is sort of mweya yetsvina yakuuya ichinyebera kuita semanjuzu, iwo asiri manjuzu. Okay, madhimoni. Atoti madhimoni aya. Kune njuzu dzechivanhu, kune njuzu dzesatanism. Okay. Mweya yemuvhu. Alright. Kadzwana kwinopiwa murume. Kuchivanhu hakuna njuzu hakuna manjuzu anonzi kwai wazoita murume wenjuzu kuchivanhu. Hakuna zvakadaro. Hakuna njuzu dzinonzi dzazorambidza munhu kuita imba yake. Kweyo njuzu inogozorambidza munhu kuita imba, ivo vari vashavi vakatsvagwa nevadzimu vedu. Vadzimu vanosanganira mahombarume nemachembere emudzinza. Saka vanogozonokwezva vasingadi kuti vaite misha sei, ivo vaiva nemisha yavo. Machembere edu aiva nemisha. Saka vanogozonotsvaga mweya yekuti manjuzu ekuti anokurambidza kuti uite musha wako. Hau. Hakuna njuzu inorambidza munhu kuita imba kuti hanzi njuzu inopa munhu chifambi. Haisi njuzu yechivanhu yakadaro. Imi mune njuzu here kona? Handikati ndine njuzu, handingati handina, handizivi. Information yese njuzu yakadai iyi makaiwanepi ikola? Inini ndinobhiliva chitendero chechivanhu. Alright. Saka musati mazvifambira kuti mutsvake kuti hamuna here kana kuti hamuna here kana kuti munayo njuzu iyi? Aiwa, izvozvo handizivi zvangu. Ndinongoziva kuti ndinonamata chinamato chechivanhu zvakangofananawo muchienda kuchechi munogona kuzaziva kuti mune mweya mutsvene here kana kuti hamuna. Ini zvemanjuzu handizivi kuti ndinawo here kana kuti handina. Alright. Asi makamboiona here njuzu? Njuzu nemaziso angu ndikati ndakaiona ndinenge ndakutokunyeberai. Handisati ndakamboiona. Alright. Zvakaoma.
saka at least mutombo wenelogy matidzidzisa right regai tinzwe kola regai tinzwe mwari kufonawo kuda tichasangana nevakamboti vakaionawo njuzu iyi nokuti sometimes tida kumboonawo vanoti vakaiona kubhilivha mune chinhu chatinenge chisina mboonekwa kazvionetsa munoziva chokuti tongonzi bhilivhai kuti kune njuzu tisati amboiona njuzu yacho iyo memedi mumwe akauya akati ndakaiona yakavata apa kana kuti ichifamba apa at least togona kubhilivha because togona mufananidzo kunzi kwai kumusoro munhu kuzasi kuihove hamenondo zvayakaita here kana kuti hazvisizvo hatichazivi zvakangofananawo nemumwe munobhilivha vanhu vanobhilivha chitendero chekristianity hapana akamboona jesu kungonzwa kuti aivako nekuonamo mupikicha ndozvakangofananawo nevanotendawo muchitendero chechivanhu munongotenderawo kuti kune njuzu chena musina kuiona nacho right ungatoiona kumakope ndiwo vazhinji vacho kwete kutoiona live kuti ndazoiona live vazhinji kunenge kuri kutinyevera vashoma vakaiona live ende chero mukawana anozviti akatorwa nayo kana akatorwa nenjuzu chaiye mukamubvunza kuti kwawaiva kwaiitike hazvitauriki zvekwaiva haatogoni kutaura mukanzwa anenge achikuudza ika atori manyebo ana achitonyepa munhu yanokuudza kuti hanzi ndakazotorwa nenjuzu taidai kunyepa alright ko regaitiona vai vanonzi kwai vakatorwa vakaenda pasi pemvura pemvura panonzi pakaoma panogara njuzu vatogwa nenjuzu vakanodla makonye vakazodzoka vakura pa regai kuda tichasangana navo mucomment section regai timbonzwa vamwe aiwa mazvito enyu kulani ruzivo rwenyu thank you very much alright andiri kudavira vakavasi kudavira manje vari kufona hello kola hello tinokunzwai but foni yenyu inenge chikuita noizi kumasure hamano chinenge chiitika yesi sabina hamano chinenge chiitika kumasure asi tinokunzwai zvaanani ndanonoka kupinda palive ndangoona topic ndibatsirewo netopic yanhasi kuti toda kuziva kuti njuzu iyi inoexista here pane vakamboionawo here pane vakambotogwawo chingatonakidza pakambotiuyawo vanhu vanoshiya mastori kuti ndakambotorwa nayo ndikazodzoka zvadidi ndikanoonei kwakatogwa tinyatsoziva because tikutaura kuti chatsingazi chinoexista here kana hachiexist plus hatichazivi kuti njuzu dzechokwadi ndedzakaita sei toziva sei kana dziriko njuzu kuti iyi ndo yeshuwai iyi ndeyekunyepai tinoona mukatipowo nemufananidzo kuti mukaona munhu anodai achiita nenjuzu nezvekunyepa njuzu haioperate chidaro tizive because confusion ndo yawandisa kuvanhu zvakanaka sisimiri nyaya yenjuzu iyi yekuti variko vamwe vanoti takadziona nemaziso handidi kuti vanonyepa asi njuzu kazhinji unoiona kuhopi ende inoonekwa nemunhu ane shavi racho iroro renjuzu ndiye anokwanisa kuiona ende anoitoionera kuhopi ndokwaanoiona kuhopi unotoiona asi live variko vanoti vakadziona handingavati hangu kunyepa nekuti handisati ndakamboiona asi kuhopi ndokwandinoziva kwekuti kuhopi unokwanisa kuiona inotouya ende njuzu idzi dziriko saka mukazotarisa nyaya yesisimeri its very funny to not kuti kuchikristu its very easy for us kuti tibhilive kuti ngirozi dziripo kunyange pasina akambonyatsoiona ngirozi kuti ine mapapiro here kana kuti haina ine bvudzi remurungu here kana kuti haina kune ngirozi dzechibhoyi here kana kuti hakuna akambodziona ngirozi asi vanhu vanototenda kuti ngirozi dziripi
dziriko asi chivanhu chete hakuna anoda kubvuma kuti njuzu iriko munhu anoda kuti anga aiona asi ngirozi asati akamboona anoitenda jesu asina bhodhi raakaona anomutenda nyaya dzemanjuzu idzi vanhu havazvizivi kuti chitendero nechikristu hazvina kutombonyanyosiyana zvenezvi zvakafanana asi kungoti misconception iri kuchristianity ndo inoita kuti vanhu vari kuchristianity vati chivanhu chakashata musaite chivanhu asi ivo vacho vekuchivanhu havatorambidzi munhu kuenda kuchechi havarambidzi munhu kunamata nekuti hazvina musiyano wakanyanya zvakangofanana vese vanotonamata kuna Mwari. Njuzu chaiyo ndine mumwe muchembere wandinoziva ndifuna kutaura nezi ndine muchembere mumwe wandinoziva wekuti njuzu yake ikasvika inotoita munamata inototi ngatitsinzinye itinamate titenge Mwari vatipa zuva ranhasi inotonamata kuti unova munamato njuzu. Saka njuzu idzi takangozvarwa tikasikwa dziriko hatisi chinhu chakazouya nekuti pasi pezuva panga paita vanhu. Njuzu idzi dzinotoziva kuti kuna Mwari. Saka njuzu chaidzo sisimiri chaidzo kwete dzemusuweji kana kuti dzemusuweji ndo dzakaita sei dzemusuweji dzamuno dzesuweji ndedzipi idzi? Right. Njuzu dzemusuweji ndo dzinobata mabasa akaipa. Seapi? Haina utsinye sisimiri. Alright. Mukaona njuzu yazoita zvisizvo yatsama ikaita hasha senyaya yakambobuda iya yemazvikapfuura kuti vanhu vakanoita zvisizvo pamadziva pakazoitika zvinhu njuzu ikatsama zvishuwa inopeta munhu mufa masikati machena kana yashatirwa. Asi dzinoita zvisizvo ndo dzinoita chipambi number 1. Hakuna njuzu chaiyo inoita chipambi. Njuzu yakanaka inoita chipambi, hakuna njuzu yakadaro. Mukatoona vanoita chipambi vachiti vane manjuzu ndo dzinozimbereka dzabva kunotaurwa nakola afona uyu. Vanhu ngavadzidze kuti izvi zvichakupa kuti vanhu vamberereke sisimere ndevekuti ari pano akangonzwa kuti aneshavire njuzu naro vanopembedza zvinhu zvavasingazivi. Manjuzu aya anonzverwa kuti injuzu yakanaka here kana kuti injuzu yakashata. Ndosaka uchinzi ukaudzwa kunzi une njuzu iri pauri paya pamunozoita matare ekunochenura makwara ichizobuda inotonzverwa kutoti njuzu inotobvunzwa kunzi mabhepi mauya kuzoshava nenzira ipi because manjuzu mashavi masahwira emudzimu. Midzimu inofamba nemanjuzu, hakuna mudzimu unofamba wega. Mudzimu unofamba nevashavi. Saka vashavi vari paviri, kune vemasango ndo vane mashavi euvhimi vanopfeka machira eretswai. Kozoita mashavi vekumvura. Vashavi vekumvura ndo vamwe vacho ndo vana maererano. Variko vamwe vana maererano, vana maererano ndo vakazara. Vana maererano ndo vane machira esatini. Ndo manjuzu anetsara. Saka kuna namaerera uku mirai mati kuna namaerera vane machira esatini ndo vakaita seya vana maerera ndo yechirungu ndosaka vachishandisirwa machira esatini. Hokune njuzu yechirungu ndo wekuti ndedzechirungu idzodzo. Hazvino kuti njuzu dzechibhoyi hakuna, asi dzechirungu ndo dzimwe dzamunoona dziya dzinoda dzimwe dzinopfuta dzinoda masigareti eEverest zvinosiyana kuti inodei mawaini acho dzimwe dziri selective pamawaini dzinoda certain type idzodzo dzamataura idzi ndo dzine vanhu vakawanda izvi dzesilki idzi dzefodya idzi nedzedoro idzi ndo dzine vanhu vakawanda isaka isusu sedushaya kuziva kuti saka zvinofamba sei. Asazvireve kuti ana maerera avava vakashata kuti variko vekusatanism vanozoita zveropa zvikuuraya vanhu idzodzo njuzu dzakashata. Asi kuna namaerera kuti munzwisise zvinhu sisimeri regai ndikupi mutsananguriro iri pachena kuti munyatsonzwisisa. Shavi muridhi wemusha mudzimu. Saka mudzimu regai ndikupe seti yepamba kuti munzwisise zviri panapa. Musha wega wega une varidzi wavo.
musha wega wega una baba vepo asi baba vanogona kuita sawira wepa next door uyu sawira uyu basa rake nderekuti baba vakaita mamwe maproblems mumusha mavo avari kuona kuti inyaya idzi kuti ndidzigadzirise ndega taakuda sawira asina nyadzi anouya obva ati vhuvhuvhuvha zvinhu zvangu zvogadzirisika sawira uyu anogona zvakati anogona kundibatsira nezvakati panhau iri musha mangu zvinhu zvikashanda asi hazvive kuti sawira anouya achitonga musha wevaridzi nekuti adaidzwa sawira kana achinge auya anouya achiteedzera zviri pamusha pemunhu amudaidza saka ndo relationship ine mudzimu nemanjuzu manjuzu haafambi ega nekuti njuzu ikafamba yoga isina mudzimu unotungamirira paita disaster zvatoshata ndosaka kuchivanhu uchinzi ukanzwa kuti une chivanhu hautangi kunogadzira manjuzu usati wagadzira mudzimu nekuti hakuna mudzimu unofamba wega hakuna mudzimu ishari unofamba nedzinza saka mudzimu ndisawira akadaidzwa nedzinza kunzi sawira uya tifambe tese basa ravo nderei vanorwa hondo dzemumusha mudzimu unogona kuteketererwa unogona kushajirwa kana usati wagadzirwa uchiri mutete unogona kugadzirwa nevanhu vemumusha saka ndo mudzimu paunoti nini sawira musha mangu maita dambudziko mudzimu hauna mutupu hakuna anogona kuuteketerera saka unofamba newe uchikuchengeta uchikurwira hondo dzemumusha kusvika zvinhu zvadii zvagadzirisika 1 2 njuzu inoshava ndo varidzi vendarama nemari negold vanotsvaga mari vanhu ivavo vanoshava ndo rine peposi yavanodaidzirwa nemudzimu kuti ugare zvakanaka havashaviwe yekunge munhu akaromba iya handinoziva zvakaita munhu akaromba akaita chikwambo angomuka mine bhegi remari manjuzu haadaro paya panobuda njuzu yemunhu inobvunzwa kunzi makauya kuzoshava nenzira ipi ndo panobatwa njuzu yakanaka neyakaipa ipapo vechipambe vanga vati ndinoita hangu zvevarume otonzi kweti hakuna mudzimu unodaidza njuzu yakashata hakuna nekuti mudzimu wakachena haufa wakatidaidza njuzu yakashata asi pakaita ana mupeperekwa vanofamba vega ava manjuzu anofamba ega yapotera pauri wangonzwa kuti neshavire njuzu naro harina kuuya nedzidza rako njuzu haina kuuya nedzidza rako ndo vamwe vamuri kuona vanoita chiurara akangonzwa kuti neshavire njuzu akaritambira harina kunzverwa kunzi rakanaka here saka vanotobvunzwa nzi makauya kuzoshava nenzira ipi vanotaura kuti ini ndaita zvakati kana kuti ini ndinoda zvakati kana kuti ndinoda kudaizvosho ukaita basa iroro unoita mari inotyisa because ndo zvavakavinga izvozvo ndo zvavakadaidzirwa saka topiki haisi kungobata vanhu vasina manjuzu kana vari kuda kungonzwisisa nezvemanjuzu even varimo muchivanhu varimo vatenderera nenyaya idzi vekuti akangonzwa kuti aneshavire njuzu navo haugadzire sawira varedzi vakauya nasawira usati wavagadzira hazviitwi ende sawira havatongi musha vanotodeedzwa nevaredzi vemusha ivo uita zvavakanzi vaite nechei saka njuzu idzi dzinoita chihure dzinozofamba dzega idzi ndosaka dzichizonzi ana mupeperekwa vari kungopepereka nenyika ndo vechihure vanoita zvese zvese zvekusuka vanhu vachidii vanhu vachingoti tinirana manjuzu ndiana mupeperekwa njuzu inofamba nomudzimu haiiti zviri kuti ine mutemo haiite izvozvo saka njuzu idzi dzinoita zvakasiyana dzimwe dzinoita matare kutobatira vanhu chaiko ende mukaenda kumapostori chimwe chamusingazivi kumapostori chimwe ndibvanda kuudza isisimeni munozviziva here kuti mapostori 99.99% vanoshandisa manjuzu kuita mhatso profita chavo kuchechi kana vasingazvizivi sana bhotikati andofunga ndizvozvo ana bhotikati havasi vechivanhu ava ndevehuroi ava nematsotsi chivanhu sisimeri hakuna chivanhu chekuti chinokutendera kubata mishonga yakaipa kuna chivanhu chakadai mukaona n'anga yakurombesa yakupa vanhu zvikwambo kana kuti yakuita zvipa zvekuti kana wabirwa uya kwandiri ndinomusota munhu iyeye haasisina kuchena matariwa yosisimeri pane zvinogona kuitwa kuti zvinhu zvako zvidzoke zvisiri zvekukuvadza munhu kwete hakuna mudzimu wakachena unobata mishonga yakaipa ndosaka process yekugadzira zvinhu izvi zvakaita semanjuzu kana medzimu kune process inonzi chinura makwara
inochenurwa midzimu iyi kukamura mbereka, mhepo dzakaipa patinodziti mbereka dzinenge dzichiteerana nemidzimu kana usati wagadzirwa kana nenjuzo isati yagadzirwa. Saka dzinofana kuti dzigadzirwe. Mbereka dzobviswa, kosara mudzimu wakachena, tosara nenjuzu yakanaka, zvinhu zvakufamba zvakanaka. Saka chikristu nechivanhu hazvina kutombonyanya kusiyana, vese vanotonamata kuna Mwari, tese tinotopira kuna Musikavanhu. Hakuna kana takatombosiyana, zvinhu zvakafanana, kungoti misconception nevanhu vakungoita misrepresent chivanhu. Ndodambudziko rakaita nhasi. Asi mapostori mazhinji enyaya yechivanhu chavo vanotoita, vanototi vakashanda kumachechi vanobika madoro kumisha uko, even kumasahwira vanobika doro mapostori kuti zvinhu zvirambe zvichibaya. Vanoprofita nenjuzu nemudzimu makaunzwa zvokwadi tinokovhagwa nemapostori panapa. Asi mapostori asimbomirai vakoma, chimbomirai vakoma. Mapostori musatijairira imimi mapostori kamusatijairira. Munoenda kunoromba njuzuko moya muchiprofita panapa muchitaurira zvinhu zvokunyemba zvoga zvoga muchiti futi mapostori acho avekomazanoka akutoita zvinhu zvechirungu. Hanimaona kuda kutitwista brain, kutikonyera brain, vanoendeka engu kanenge kane zvechirungurungu so mukati, asi dziri ng'anga here kana kuti zviri chii hamene zvavanenge vachiita kuda kuticonfusa brain, so kuticonfusa. Regai ndikupemedza nesosisimeri mukanzwa kupostori vanhu vachitaura kuti ndoda kukuitirai munamato madzimai, torai shizha ndipe shizha remubestridge kumapostori onenge wakunzi mubestridge, unobvaisa chirunguka kuti zvityise. Ndipei shizha remubestridge ndivaitire mubestridge. Munoziva kuti chii sisimeri? Aiwa, mubestridge muhacha ndounoshandiswa kukumbirira kuvadzimu kuti vatisvitsire kuna Musikavanhu. Ndo watinoteura nawo muhacha. Mukashandisa shizha remuhacha, kana maybe kwamuri musina muhacha, kushandisa shizha remuhacha kukumbirira nhau dzenyu dzinodayirwa ende zvinotoita. Saka kumapostori vanokuudzai kuti shizha iri torai endai munogeza naro mazuva matatu muchikumbirira nyaya iyi, muchitaurira nyaya iyi. Uri kukumbirira kuvadzimu indirect. Havachakuudzi kuti muhacha wamubestridge nekuti taakuchipostori. Matombo avanoshandisa aya kana makambonyatsomatarisa mazhinji acho mapostori vanoshandisa matombo ekumvura. Musati mambozvibvunza kuti nini havashandisi dombo rese ravanhonga murodhi. Nhombo dzavanopa vanhu pamasuwe paya mukazonyatsodziongorora vazhinji vacho ndedzekumvura, ndedzemanjuzu. Dzimwe dzavanenge vachipa vanhu vachiti imvura yakaereswa, mvura dzavanenge vakanotora kumapopoma emanjuzu nemapako emanjuzu. Asi havauyi vachikuudzai izvozvo. Saka in other words mukutaura kuti mirai kola mukutaura kuti imimi mapostori ngative, let's be honest panapa, because we want us to learn, we want people to know and to learn again. Anditika murukuta in other words what you are saying, because it seems as if mune knowledge yezvinhu zvistereki. Tibatsirei mukutaura kuti imimi mapostori neng'anga somehow chinhu chimwe chete ndizvo. Havana kumbosiyana vanhu ava sisimeri, vakafanana. Mukaenda kungotsvuku, handizivi hangu dzimwe ngotsvuku asi zhinji dzacho ngotsvuku. Mukatarisa machira avo, vanhu kungotsvuku vane mashavi vazhinji vacho. Pane dzatinoti nchiti nedzatinoti madzviti, varwi vehondo. Ndosaka kuri hondo, ndosaka vari machampioni emaback to center. Vane mashavi anonzi madzviti, varwi vehondo vekuti vakasimudza hondo zveshuwa hainotakura munhu. Ndo zvavanoshanda nazvo, asi ivo havakuudzii. Saka mukaona mapostori mazhinji 99% sisimeri, hakuna mupostori anoprofita asina mudzimu. Nokuti mozane makaendi kudaro kola chinondiconfusa ndechekuti mirai kola sorry, chinondiconfusa ndechekuti sometimes ka unonzwa munhu achiti ndakanga ndiri kuchivanhu iko zvino ndakazosiya ndakuita zvichiprofita, kana kuti ndakanga ndiri kuchiprofita ndakuita zvechivanhu, kana kuti muprofita anokudza kuti unoda kushandirwa nenzira ipi, yechivanhu here kana kuti unoda kuita zvinhu zvaMwari. Saka wosheya kuziva kuti zviri kusangana papi apa zvinhu zvaMwari zvinhu zvechiprofita. Saka tatinyatsodzwisai baba. Vanhu
vanhu vechivanhu vakapfeka magemenzi sisimeri. Saka kune ava because mudzimu unoti ukabuda kana uine chivanhu hachitiziki kune vasingazvizivi. Musazoshora kana kunyanya kukastigeta vanhu vechivanhu. Chivanhu hachigoni kurasirirwa kunzi rega ndikuturire nhingi kana kuti rega ndichirambi. Hachirambike chivanhu. Kana vakuru vakatokudana ndosaka maSouth Africans vachiiti the gift. Vanototi you are the chosen one. Kana wakatosarudzwa haugoni kuzviramba. Ukazviramba unozvipa nhamo, kurwara, matambudziko aperi kusvika wazviguma. Hauna matiziro aunoita. Saka zvinoitika panyaya iyi ndeyekuti kune vanenge vazvikashira but achida hake kuti chipo chake ichochi chekuprofita chinozoti kuprofita but kuchivangeni chiti kuita matare. Kana unoti chipo chako ichi chekuitira vanhu matare uchibatsira vanhu unoda kuti chishande chiri kuchechi chinokumbirirwa. Vadzimu vanotokumbirirwa kunzi tanga tichikumbirawo kuti zvidii. Ivo ndo vanobvuma kazhinji vanobvuma pamwe pacho vanoramba because vanenge vaiti kuchecha hugoni kuzobata nhau dzavo zvakanaka semabatira unofanonge uchidzita kuchivanhu. Saka pamwe pacho vanoramba asi pamwe pacho vanobvuma vanotokumbirirwa kunzi chipo ichi tanga tati chishande chiri kuchechi. Vanobvuma havamborambi zvakanaka. Asi kana iwewe wati unoda kushanda uri kuchechi haubhadharisi. Ndosaka mutoona mapostori mazhinji asingabhadharisi. Hautenderwi kubhadharisa kana wakumbirira kuti chishande chiri kuchechi. Saka vanobhadharisa ava alright, handei kukategori yevanobhadharisa vanenge vari chii? Haibva mani, imbomirai vakoma mirai 2 minutes. Iwe uyu anonzi Robson Mandova pfutseki mani iwe unoti covid corona unoiziva corona kwaiona. Saka munhu achakwanisa kuita flu nokuti unenge uchingofunga kuti covid. Unofunga vana yo covid vanoikumbira. Indawo uchikuita chirume kunge chakanyoka pamadhoyo etoilet. Kwana iwe haupengi. Corona waione yakanyokwa kunzi corona pamanza pangu apa yanondiudza nezvayo. Saka achibvumidza flu. Chirekaita corona ndiri kumba kwako here nebasa rei. Vanhu vanga vanongogora corona. Iwe unoziva kuti unayo yakati hauna. Bva. Hande iwako. Saka kune vanobhadharisa vazhinji vacho sesimiri. Ndoda kuti muzonditaurisa kuti vangani maprofita munoziva vanobhadharisa. Vane machechi akaexista for a long time ende nanhasi vachiriko vari kushanda nenzira iyo. Muchaona kuti vashoma. Vazhinji vanobhadharisa zvinongofaya 2 minutes iyoyo. Mozoona nguva diki madzibaba vaya vakazoenda nekupi. Tichatomboziva kuti vakadii. Zvakazofamba sei madzibaba vaya, zvakazodii, zvakazongopera zvakati mbombombo. Wakafamba nenzira isiriyo wakaita uchiri. Kana waida zvekubhadharisa ungadei wakashandisa chipo chako uri kuchivanhu ende kuchivanhu kwacho musazonyeperwa sesimeri. Hakuna munhu wekuchivanhu. Kune vanoda kubatsirwa kuchivanhu musachadzwe mari panyama nekuti anoita matare. Zvakafanana neni toti ndinosvikirwa navanzoo pamwe vanenge vaine zita ravo. Ini handitenderwi kuchaja munhu mari yedare rake panyama kuti adare renyiri rechakati urwere hutorapa hwakatokura apa munotondipa 500 mukatoona zvadaro tiza neupenyu hwako. Uri kudirwa mari matsotsi. Mhepo iri pauri inoita basa. Mudzimu uri pauri unoshanda kurapa vanhu. Ndo unochaja wega zvaunoda kuti uri kuda huku here, uri kuda mombe here. Kana iri mombe yacho, mombe yavo iri equivalent to mari. Vanototaura neshona kuti izana here kana kuti imari vanotaura vega. Ukaona munhu anokucha chinhu chega chaunochaja panyama imari yematare ndega yaunochaja panyama ofuch haisi yako figa yaunouya nayo yemusoro wako. Vakuru vari pauri ndo vanototaura kuti ndo yatinoda kana kuti hatidi. Saka musabirwe mari kunze uko nevanhu vanozviti tine chivanhu chinoita matare onzi aiwewe dare rako iwe rinotoda $80 tiza neupenyu hwako ukaona zvadaro. Rega mudzimu unoita basa uchaje wega mari yaunoda because ndiwo unoshanda usiriwo unoshanda. Asi gaititsike mugadheni dzese katisi kuda kutsika gadheni dzamwe chisiya gadheni dzamweka because ndimi chatakoda wangu kutanga nekupesera because flu yakandikaka ende vanhu vakuti ndaimoresta iyi ndofunga ichazokontinua yasina asika ndoda kugumisira nemi chero vemwana vebaba vemwana vaya ndombovata ndasi ndimbona kuti ndofuma sei tozogona kuvaona Friday handizogoni kuramba ichienderera mberi right. Iyi nyaya yekuti mapostori in'anga handika even kuvazaluwane chechi dziriko mazuvano idzi
idzi chechi dziri kumazuva idzo dzatinopinda idzi vamwe vafundisi vanenge vachita mamirakuru vaya andika kungoti vanhu ava vakuuya nenzira dzakasiyana-siyana zvandataura kuti vamwe vakuuya vachida kuita chirungu chekuti bhilivhe kuti izvi like kuda kuti confuse brain kuti titi aiwa because tajaira kuti chivanhu chatinoziva ichisuka vanhu vanenge vakapfeka mahembe eblack and white aya andika vakabata matemo vachisvita pute ndovatotiti vanhu vechivanhu vanomaona ndovatatoziva isusu saka vanhu ava vanenge vane mberekwa dzamataura idzo mberekwa idzi kana vaita mberekwa idzi voenda kumachechi vooperata in a different way vopinda machechi vakapfeka masutu nematai vachimira kumberi vachitaura ndimi zhinji mukadziteerera indimi dzekumberekwa uku kwamuri kureva uku kumasuweji uku ndokwadzinenge dzakadorobhiwa uku ndimi idzi vouya vachiti vakati kune munhu anodonha vakati kune vanhu chechi senoti rikiti kudonha hakuna mweya mutsvene unooperata nenzira yakadaro toda kudzana chokwadi gazi ngatingotsikai magajeni ese apa tinge kutsika magajeni vamwe tosiya mamwe hatingomirai pachokwadi mumachechi vazhinji iko zvino vafundisi vazhinji machechi ariko mazuva ano iko zvino 98% yemachechi aya mapendekostal edu atopinda indotopindawo kumapendekostal ukauko zvokwadi munetorine manjuzu dzemasuweji ndo dzinenge dzichioperata kumapulpit uko antimaona ndo dzinenge dzichioperata kumapulpit uko saka that means vanhu vechifundisa ava vanoinda vari associated futi nenjuzu vari associated futi nechiprofita ichi nechivanhu vanotora powers avo asi vanotikumbira kuti isitokumbira kuenda kunoita tiri pasi pechechi ndopatinokumbira zvamuri kutaura magona mauya nenyaya iyi nekuti kune vamwe vandakatombosangana navo kuchivanhu ikokoko iyo mafundisi ematai iwayai asi motoenda mwari kana muina mufundisi atleast anowanisake chivanhu chakasi atleast chivanhu chaari kushandisa kubatsira vanhu kuchechi zvichinzi papa kuprofita vazhinji vacho vakanoromba kuti vaite zvechiprofita chokwadi kune vasina kuromba havasi vese kune vasina kuromba vari kumapasta akawanda vari kuti mumwe muchemberi I think munogona kuvatsvaga futi kana payoutube nyaya yavo iripo vachitaura vega history yavo ndiapostol vanga vatori apostol vaitozikanwa kutonzi mai vanonamata kubva vachiri musikana vakapinda chifundisi vachiri musikana vanga vakasimbira vaiintasida vairova ndimi muchechi asi munhu anga aine chivanhu anga aine mudzimu saka panguva yacho iyoyoyo chivanhu changa chiri pavari vaichiramba saka ivantaura vachiti inini pamwe pacho ndaiti ndiri muchechi kazhinji kacho ndaiti ndikapinda mumweya zviya ndairova ndimi asi ndimi dzavaitaura indimi dzemanjuzu hanzi pamwe pacho nditori ndinenge ndichitokomuniketa nayo muchechi asi dziri ndimi njuzu dzine ndimi ndodzimwe dzamunonzwa futi kupostori dzimwe dzacho injuzu inenge yatozvirapa imwe yacho inenge ichitorova ndimi imwe muchiti haleluya tichingokonfuzwa brain tiside kusaziva just because hatina the spirit of discernment hatina maziso ekuona zviri beyond techingoudzwa kuti imbambaira ndinangagwa ndikazobebena tototi jesu waburuka hanti mazviona zvinodawo spirit of discernment guys kuti zvimwe zvinhuka tive nemweya wokujera because chokwadi chikuitika ndechekuitika even mumachechi not all churches muninzwisise guys not all churches but 98% yemacheches aveko mazuva makambozvinotisawo here vanhu guys kuti mukatarisa maprofita ari kuprofita mazuva ano vazhinji vacho vakuita zvichiprofita izvi vazhinji vacho mazera 35 and below ndikunyepa here ndikunyepa here vakomo 35 and below hwana huduku hukomana hwechidukuduku handika kosei tisinawo maprofita vana baba vakurukuru akati wandei akawandirawo kuzvi60 uku zvi70 uku satokuti vana vesezera rana baba aguti vaya sei tisina vakukara mari sesimeki vanhu vakukara mari ende mukaona muprofita wo zveadvertisa even n'anga mukaona iyo zvaadvertisa kuti uyai mubatsirwe pasisimeni mudzimu unotsvaga wega varapwa vanouya voga hautomboadvertaizi hazvitobudi hakuna mudzimu unoenda pafacebook kana patv uchinoadvertisa vamwe hatichavatauri nemazita vanobuda kumafacebook kumayoutube
vamwe vakatoita nezvakawanda tichavatauuri aiwa tichaure nemastei vanhu asi hatitauri mastei vanhu but we keep it true totaura chokwadi chatinofunga isusu hakuna chakadii zvatinoona isusu saka ndiri kuti imimi mukaona zvandiri kukuudzai isisimeri kuti mukaona kana kuri kuchipostori mukaona vanenge vachiita zvendimi dzavo idzodzo muchipirwa nhombo dzekumvura amanjuzu ai hapana chimwe matare emanjuzu asi havakubudirei pacheni tu kumachechi mafundisi enyu vematai vazhinji vacho vamwe vacho vanenge vachinzi mufundisi vanoona vazhinji vacho vanoprofita nemudzimu bedzi hakuna chimwe hanzi neumwe vari kutsvaga kurarama hatisi kuzviramba kuti vari kutsvaga kurarama hatisi kuzviramba kuti ihasling vari kuhasila but isusu handiti padiaries tinoda kuonesana isu tinozviona asi padiaries tichida kuti tionesane kuitira kuti vamwe vedu vasanowira muhasling dzavamwe idzi antika because pahasling dzavamwe pakapa ibhegi rinenge tinzi torai bhegi reunited asi kuti vahasili hativarambidzi vanhu vese vari kuhasila munhu wese ari kuhasila but tichida kuudzana isusu pachedu madiaries kuitira kuti vamwe vasazonowira because tiri vanatetekile vazhinji vedu tiri vanatetekile kwainda mhepo ndokwatinoinda handiti mazviona saka nditoine dambudziko rangu chaivo chairo ndinofunga kuti ndikunobatsirwa ndinotengesa munhu anotengesa motikari kutengesa imba achinzi uya udi uite seedup muri kunzwisisa uya useed up zvinhu zvako zviite handiti munhu otengesa ndikutsvaga ndoziva zvikuitika muno musa mufunge kune mapasta ari muno musa muno mandogara munonga ari kubva kunana inonzi uganda vari kubva kunana uganda handi mazviona uganda kupi vanhu varitora mari dzise dzemaprovident fund dzekubasa kwavanenge vapiwa mapensheni aya dzatogwa vasikana dziri kutorwa kuchinzi uya usidha apa zvikozodidi munhu wose ubva aenda unodii utora mari yese unosidha mangwana panodzokera kudai so uwana vakachinja position mufunge saka ndati tingozvitaura kuti vanhu vazive kuti zvinhu asili yacho inoitika ende mukazvitarisa mazuva ano ka nda kuti nitaure chokwadi hangu sori kana pane wandatsikira mugadheni but sori yenyu asi regai tichionesane pano padiaries handiti mukazvitarisa handiti majority yevanhu vari kuti vari kuita izvozvo zvokuti toda kuita toda kubatsira toda kudi hakuna vanenge vachiti vanoita zvinhu zvemahari handimaona vanenge vachitoita samwe panenge pachitoone something chinenge chichitobadzikwa but ini ndakada kudzokera ndoda kubvunza angu makristu anoziva anoverenga bhaibheri vari mukati mesoko ramwari comment section umu handiti ndoda kubvunza guys salvation inotengeswa here kana salvation is for free sezvataugwa kuna vakoma ungu apa kuti munhu chaicho ane juzu chaichaiyo haini mari yako munhu ndakuwirana navo manje haini mari yako zvoindawo futi kupi kuchikristu andika munhu anokubatsira chaicho kana kunamatira hadi mari yako ndikunyepera salvation is for free kudangu handisi kuwisisa amen ende iko zvine zvakuna business rine mari riri kumhanyigwa nevanhu sebusiness rekuita muprofita kana mukada kuita mari imi mukatanga chechi yenyu ndoda kuudzai imimi pasina kana gore munenge makufamba nelambogini maita chechi yenyu chizvibvunzai kuti nemhaka yei vanhu vanongobvumidzwa kubhadharisa bedzi simeri kana uri munhu wechivanhu wakagashira chivanhu chako ukashanda uri kuchivanhu thank you zobrini unobhadharisa asi handiwe unobhadharisa zviri pauri ndo zvinobhadharisa nekuti uchada unochera mushonga imwe mishonga imamwe makwenzi aya kwaanowanikwa zesimiri kwakauma hatingatombokuta uri imwe miti yavanoshandisa kurapa iyi haisi miti yekurombesa vanhu kuti ukaona waenda kuchivanhu wakupirwa tumiti twekunzi endai munochengeta muti uyu pasi pepino zvashata tiza neupenyu hwako makwenzi ematara akachena anoshandiswa kuchivanhu ndeyekurapa endai munomwa endai munonatira isai mutii iwa yaya zvakangofana nekunguva watora mapiritsi kufamasi ndo zvazvakaita ukaona ata zvaakuita mikomiko nei ndosaka uchinzi kana uchida kubhadharisa nekuti mhepo iri pauri ndo mashaviro ainoita dziriko dzimwe mhepo dzekuti especially kana yakauya kuzobatsira vanhu kana yakauya kuzotakura matambudziko evanhu haikubvumidziki nekuenda kubasa variko vamwe watinotoziya achiremba chaivo vakadzidza vakatoita madhigiri kumadziro mudzimu waramba kuti ini ndakauya kuzorapa saka ramura andakauya kuzoita ndora achaita ende vakaita mari
nazvo asi vanenge vachibata matare chaiwo chaiwo ekuti munhu akauya akararapwa achirwara anopora sesinei munhu akaroyiwa zvinengei ona ikavakoma musakangana kuti ona ikavakoma vakauya nematambudziko topic yakanaka asiri yamuchacha topic yakanaka chaizvo kuti yandiwana nhasi ndisiri yawana ndisiri active zvokudaro nekufluiri kundibhena handimaona asi ndiani kwari kufona pane munhu anenge achida kutaure apa tinzwi muriona nyaya iri kuitika ndekudai so makambozvionetsere ukaenda kuzimbabwe andika kungobva pano kusvika pakona pane chechi ine different name kubvapo kuindapo pane chechi tinonamata mazimbabwe tisi vanhu vanonamata sikaiti gaizi kuenda kuzimbabwe machechi ari kuzimbabwe ka akanzi unganai machechi munotodza kuziva kuti kwamabva nekupini zimbabwe ine machechi vasikana mamwe ari kupindigwa mudzimba zvikoro zvose zviri kuita mari nekuhaiuswa haisa maclassroom unoona pachikoro paine machechi anokwana kuita 50 vari mumaclassroom akasiyana siyana handika ndozvotadza kuziva ini kuti orit nekunamata kwatinoita kwese kuti takazara every corner tichinamata machechi azare pose pose asi utsinye futi tiri number 1 tisu number 1 pautsinye mazimbabwens asi kuchechi zvakareka tinenge takangozara mumakona mese umu handimaona saka ndopaunyasoona kuti no man something is not right very well ende unoziva kuti zvamataura kuti even vanhu kune vamwe vanhu vanotogona kutoti kutokuporesa asi vasina mashavi emachokwadi kana madzimwe even mubhaibheri zvirimo ndosaka ndati zvinhu zvinoda kuti fambiranei mubhaibheri zvirimo kuti unotowana kwainzi gomo unoriudza kuti rakaudza kuti ibva satani ane mapowers ekuti gomo ibva pauinde apa gomo rinozviita satani ane mapowers iwayo ekuti ukaenda kune vanhu vanenge vachiita zvembereka dzakashata idzidzika idzi uchiti ndiri kuya panapa ndaya panapa ndoda kuti murume wangu uchite chidzoi anda chidzoi zveshuwa hanimaona zvinenge zvatoshanda saka ushakuziva zviri kunetsa chii chiri kufamba chinitsa majuzi acho zvangosangana izvi zvese zvangosangana izvi majuzu mapostori mapendecostal majuzu mapendecostal zvese izvi they are originating from majuzu kana wafunga kuita chivanhu munhu mira nechivanhu kuchechi haurambirwi kuenda ini ndisari ndinoenda kuchechi ndinova mukristu ndakakorera kuchechi but kungotiwo vakuru vakakandida handigoni kuzviramba saka kuchechi ndinotoenda ndinotoita zvese ndinotopfugama ndichita minamato yangu kana yangu yekuti ndiite chivanhu changu ndichiteura ndinototeura ende handina kana problem namo ndakatoiona mazuva ndaitochiramba chivanhu chacho ndamo ndakaiona sesimei saka imimi orit chimbotipa experience yenyu chichakaitika mati mune chivanhu imimi maida kuramba chivanhu namo mukaiona chichakaitika let's go to experience musati mabvuma kuti muite njuzi zvakatanga sei initially enda ndisingatozvizivi kuti ndine chivanhu of course ndine kupedza ndeirota ndaitoti mweya nechina kune vanhu vakawanda vakadaro even padhayari pano vekuti anotoshaya kuti inini nhamo yangu ndakatadziva pamwe pacho inyaya yekuti une chivanhu chiri pauri saka vari kuda kuti uzvitsvage uzvizive saka inini ndichitaura personal life yangu ndandisingatozivi asi ndaive munhu uya especially ndichiri mudiki ndaive munhu uya wekuti ndainomwarota zviri kuda kuitika pamba pamangwana ndinogona kutomuka mapasendi kakubve kuti nhasi ndarota ini bamukuru vauya pano vakapfeka zvakati vauya vakagara pasofa iro vapinda nepadhora vakagara pasofa apa imimi ndedzomukaamakaadai mukauya mukagara mukataura zvekuti ivo vanga vachiti zvekuti ende zveshuwa mukuru vayo mai vaona vauya nguva dzandataura idzodzo nezvavakapfeka nepavakagara exactly zvaiitika saizvozvo saka pane nguva yekuti zvakazongonovhara zvakapera ndandisingacharoti asi ndaingokura saka zvakazoitika kuti ndatokura ndatokuuniversity ndabva ndatorohwa ndopakakangana mungu ipapo sesimili ndairota hope dzandairota idzedza ndairota ndiri kumvura ukaona uchirota uri kumvura kana kuti uri mumvura kazhinji ndairota ndiri kumvura kana kuti ndirimo mumvura kana kuti ndairota nyoka asi nyoka yandairota ndairota shato ndandisingaroti netaipe yenyoka saka kuchechi tinodzidziswa kunzi ukarota nyoka mweyechina
saka ndaibva ndamuka ndotukirira ndonamati ndisingazivi kuti zvandiri kutukirira izvi ndiri kuzvikokera moto. Saka zvakaitika kuti ndaroorwa sesinei zvinhu zvakambochinja. Murume wangu munhu akaenda kuchikoro tandine life yakanaka. Zvinhu zvakatoomera sesinei zvakaoma zvekuoma zviya zvekuti handisati ndakambotamba nhamo yakadaro. Kwazombozvinzwa kuti iwe une chivanhu. Ndikatoseka munoziva nemakachecha tatakakurira zvichivanhu zvine zvemadhemoni mwezvinza asingatodiwi zvinzwa. Saka ndaitotukirira kuti kana chitori chokwadi kuti ndachivanhu ndinotochitukirira chivanhu icho nezita raJesu. Ndozvandaiita. Nhamo yangu yakaita wesi sisimeri. Ndaiti ndikada kurwara ndairwara zvekuti handinokiafa. Nacho chivanhu ichi. Mirai vapedze guys, mirai vapedze guys, kana vakapedza ndobva ndainda, mirai vapedze. Kana vakapedza ndobva ndainda because ndikuremegwa zvishuru. Ndakazonyorerwa nemumwe munhu. Ndakagara nemunhu ane chivanhu, anoita chivanhu. Ndiye akazonditi iwe nyaya dzakoidzika idzi dai wambomira zvekuita nawo wateedzera nyaya idzi. Isusu usafunga kuti taitozvida wasi kana wakatosarudzwa hakuna option nekuti vane basa ravakauya kuzoita mumusha mavo. Saka urambi basa ravo. Ndikati handingambozvikwanisi. Asi situation haina kuchinja. Ndaiti ndikarwara ndairwara zvekurwara zviya kunge ndisingamuki. Baba vangu pamwe pacho vaizoenda kumapostori unopihwa mvura dzemanjusi idzi. Ndodavainopiwa vouya wandishandisira ndomuka ndoti pingi. Saka ndakazongoshinga ndikati rega ndimbononzwisisa pamwe ndiri kungoshora. Zvichivanhu zvacho handizvizivi kutangira pai. Rega ndimbotsvagawo vanoita matare. Ndokuti hapana angandibatsira here. Saka mbuya vandakazoenda kunoona ndinopedza ndakatorota usiku hwacho ndichibva ndatoziva kuti apa ndiri kuenda uku manaki. Saka ndakatomuka bhandaenda ndopa ndakazotsanangurirwa nyaya dzangu dzese ndikazvinzwisisa kuti kuchikoro sisimiri mamwe makosi ese andaida kuita ndaitoenda kuchikoro asi handina kosi yandaipedza zvairamba. Asi kubva pandakaenda kuna mbuyevo vakandibatsira ndikazvinzwisisa ndikazvigashira ndikanotaurira baba vangu havana kumboramba. Vakati aiwa bhodzi baba vangu chivanhu vanochinzwisisa havaiti havo chivanhu vanoenda kuchechi asi vanochinzwisisa. Baba vangu havana kumboramba. Vakafamba neni vakandibatsira kugadzirisa zvinhu zvangu. Izvozvi sisimeri handina nhamo ndikanyera. Handina puresha. Zvinhu zvangu zvakatanga kuendeka zvese. Izvo zviri kutaura kuno mangwana ndine graduation. Zvinhu zvangu zviri kuendeka handina kana problem. Handina. Saka juzi yacho makatoigamuchira here? Makatozogamuchira juzi yacho? Handisati ndagadzira dare rekumvura remudzimu ndora ndakatanga nekuti hautangi kugadzira njuzi usati wagadzira mudzimu hazviitwi. Unotanga wagadzira mudzimu nekuti ndowo unouya naana njuzi avo. Saka unotanga wagadzira mudzimu kana wapedza mudzimu wochizotangana naana manjuzi avo ndo vanozopedzisira vashavi. Saka ndakatanga neweko. Saka apa ndakatomira kuti ndipedze zvandida kuita kuno kundidzokere kumusha ndinopedzisa nyaya dzangu. Asi handina kana problem. Zvese zviya zvandaita zvakapera zvekusarota hope zviya zvakabva zvapera. Izvezvi ndinotorota. Ndinorota ende dzimwe nguva kana ndogona kutopa munhu dare munyaya ndinozviita. Asi handigoni kukuudza kuti ndine zvandiri kuona. Ndogona kutokupa advice kuti apa dai wadai. Nekuti zvino ndinokuudza ndichiti zvinogona kudai asi zvinhu zvandinenge ndichitoona. Kuti dai zvinhu izvi zvadai hope izvezvi ndinorota. Hope dzese dzakadzoka. Kana dai ndikamuka ndisinganzwi mushi njozi inorapa munhu kuhope. Ndinotorota kana nditori kumvura ndichipiwa chinhu. Ndinogona kutopiwa chinhu kana chimudzi kana chishisha. Tinga chishisha ichi. Mangwana ndomuka ndisingarwari ndomuka ndichifamba. Alright. Munhu kuhope njozi. Alright. Nditorisiva mameseji kune madhairis ekuYouTube. Ndofunga vakawanzwa live yatakaita nezuro chitaura kuti manjuzu. Nditorisiva mameseji kune madhairis ekuYouTube kuti live yenjuzu how far yaitwa here takamirira kuYouTube. So I think live ichakontinue. Ndifunga vakanda vada kuziva kuti vane manjuzu here kana kuti havana. Guys, let's continue with the live. Mondiregerera vakoma ndakukatai short because ndakuremegwa muri kuona kuti flu yakandisunga sei. Regai ndikatse ndandichimwa medlemon izvozvo apa nemalemon andandichimwa ndimbonoti zvimapirisi ndovata then ndimbonoti mangwana ndofuma sei tosangana zvakadai sefriday ava mai vemwana nababa vemwana ndichatovaudza kuti aiwa guys ndigai tigozofona nemusi wefriday tichinzwa because angu akamirira tozviita nefriday.
aiwa zvakanaka sesimere. Thank you very much Kola, thank you very much anyway. Kaizika maita basa guys, but life here haina kunyatsondinakidza, haina kupera. Regai tikozonyatso kuti naya zvakanaka ndanyatso resta. Onai kuti ndatambura papa guys, ndatambura handisi kuchirega indinde ndachiti pamwe kuda pana indotaura zvichaita nani, ndichitaura zvichaita nani, but zviri kutondiremera guys. Regai ndinde kunovata nimbonozorora chaiko. Tsani maona ndikugwaraka moita muchitenga mabhanana acho nemananchis, maapple nemapears, muchitenga muchitumira semunhu ndikutogwara izvi ndinopinda machira nendakatopinda machira izvozvi hani maona. Saka moita muchitenga mabhanana acho mugwero ndoda zvemabhanana akagochiwa ndimunozviziva. So guys, tobatsana zvakare anditika nemusi Friday. I hope Friday dzichange dzakawanda nyaya idzi nokuti ndikukatakata ndikuna mwana ndikutokatakata futi short hani maona. Saka tongozobatsana nemusi Friday. I hope nenda right guys. Bless you.